Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is Zim News Beat TV. Thank you very much for watching. Thank you for your support. And so that you never miss one of our exciting and informative program, what you simply need to do is to click that subscribe button so that every time we post something new, you will get a notification. Also, join one of our WhatsApp groups. We have group 1 up to 4. If you join group 1, don't join group 3 or group 4 because it is the same information that we share. Also follow us or like our Facebook page so that you never miss this informative program. Munoziva pano pa Zim News Beat TV ndipo pa online TV patinokupa zvirongwa zvakasiyana siyana zvinoitika kumatare, zvinoitika kumasvikiro, zvinoitika kungangawo zvakare. Chinangwa ndechekuti isu sevana veZimbabwe tizivewo zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kupi? Nhasi tauya kuShavarunzi. Zvichida vakawanda makambonzwa nezvazvo, zvichida vakawanda ndekekutanga kunzwa nezvazvo. Regai tinzwe kuti iyo nzvimbo inonzi Shavarunzi munhoroondo yenyika yeZimbabwe ine chii kana zvakutaurwa. Ndina vachiyera ndivo vandigere navo pano, ndo vachange vachitipatsanurira, vachititsanangurira zvatafambira kuti munyatsonzwa nekudzidzawo. Hongu vanogona kunge vasinawo kana kuti yatingati information yavainayo yakakwana inoenderana nezvamunoziva kana zvamunofunga. Kana uchizodawo kutaurawo nhoroondo yaunofungidza kuti aiwa yakakoshera mhuri yeZimbabwe, tinobatana panhamba dziri kubuda pasapo. Vachiyera makadi zvini? Ndakasimba makadini wemi? Tiripo isikuri sei kuno kuShavarunzi? kuShavarunzi kwakanaka chose. Handitika. Taitoti kuShavarunzi taita akubate kana foni ka. Foni dzinobata. Asi dzinopera moto. Asi dzinopera moto. Taita tikafona enda voice note takati uku kwa kumatare ndofunga foni hayo hadziiti. Aiwa dzinobata asi dzinopera moto. Handitika. Vari sei muchemberi? Muchemberi vakanaka chose. Handiti. Vanotamba. Aiwa, tinotenda. Ndingada kuziva kuti munhu anonzi Chiyera wandiri kutaura naye tiri pano paShavarunzi ndiani? Tiri pano paShavarunzi. Munhu anonzi Chiyera ndiye munhu anogara nehomwe yaambuya. Kana ndichiti homwe yaambuya, ndinogara nemunhu anopoterwa nemhepo inonzi nehandanyakasikana. Nehandanyakasikana. Handiti. Kunzi muzonzi huyaiwo Chiyera zvakaita sei? Makanyora tsamba kuti ndoda kuuya kuzoshanda ipapo. Kuti ndozonzi ndiuye inini Chiyera pano. Chakaitika ndechekudai. Tine rimwe dare ratakamboita kuchitungwiza remapfupa. Pane pachikomo kunonzwa madzimai Maudi. Pane dare rakaitwa ipapo. Saka nguva yataive padare iroro taive takangoti wandei. Saka kuti ndizokwanisa chaipo pazoita kuti ndiuye panapa, vana vaidarika vachienda kuchikoro kuchaminuka. Indogara kuchitungwiza. Vana ava ndandichirevera vana vamadzimai Tabeth. Vari vaviri vaipfuura vachienda kuchikoro. Ndopandakaona winini ndikati vana ava ndevani? Nokuti vana ava vakaenzana. Ndikati vana ndevani? Mai vacho vakadaira kuti vana ndevangu. Ndikati musi wokutanga ndakangoti zvikanzi mva vaenda. Kechipiri vauya zvekare. Kechitatu takaenda kumba kwavo. Mapoto edu ataishandisa akanga aita mashoma. Vanhu vakange vawanda. Madzimai Tabeth achibva ati inini kumba kwangu ndine mamwe mapoto handinawo. Handei tonotora. Tichibva taenda ndiko ndakasvika vana vai futi variko. Asi variko vana vai. Mumwe mudiki uyu anga akagara pasofa. Uyu mumwe uyu anga akagara paside resofa. Akaita kudai izvozvo kuti mwana anga akangonyarara. Saka ini ndichingomutarisa ndipo ndakati iwe chimbonatsondudza mwana agara pauyu mwana wani. Zvikanzi Chiyera inga ndakudza wani kuti vana ava ndevangu vese. Ndikati kana vari vana vako vese uri kuona mwana akagara pasi uyu? Zvikanzi ndikati mwana iyeyuka pane muchembere mukuru chaichaiwa ndikuona ari papi? Ari apa.
mwana uyu ndaiona akaita kupotererwa kumuneredzwa neshato huru. Ndichitori kuona mwana uyu zvikanzi ndikati ukanzwa akamuka achiti mama ndarota chakati usazomuvhiringidze zviye zvinotaurwa nevakurunzi vana vadiki avaroti. Iwewe ukanzwa achitaura mwana uyu iwewe unatsoteerera unzwe kuti ari kuti kudii. Usamuganhure, usamurambidze kutaura zvaanenge achida kutaura. Kana ukaona akakutsiura kuti mama izvi musaite, usapikisane naye. Kana akakuti mama izvi handisi kuzvida, usamumanikidze kudya zvaasiri kudii, zvaasiri kuda. Zvikanzi sei wadaro, ndikati no, mwana uyu ndikuona pane mhepo huru iripo. Muchemberi wandiri kuona apa kamunhu mukuru, muchemberi chaicha yakachemberesa. Mai vemwana uyu vakandituka. Zvikanzi hera uri imbwa yemunhu hazvisi zvawaingaumba mangu. Zvauri kutaura izvozvo kana zvikafamba sekudaro ndozvigadzirirwa nani. Ini mva ndatoseka ndikati zvinozviita zvega. Zvikanzi handidi kuzvinzwa. Kana zviri zvawaingaumba mangu buda. Ndikati ndinobuda newe tichidzokera kwatabva ndotaura tese. Zveshuwa takabuda tikaenda. Takati gare ndofunga hatina kumbokwanisa vhiki 2. Akatanga futi kundifonera masiva ndauya zvikanzi chihera, ndikati hoye, zvikanzi mwana uye kurwara. Ndikati nei? Zvikanzi ari kudai nekudai. Ndikati tora fodya udii umupe fembo iwewe, tora fembo. Asi mwana iye usamupe chimwe chinhu kana mushonga chingave chifumuro kana usamudii, usamupe, mupe fembo. Akatonditi chihera unopenga here iwewe? Ndikati kutopenga kwandikuita ndiko kutaura kwandiri kuita newe. Ndati ingomupa fembo, usamupe chimwe chinhu. Alright. Takaita 2 days. Afona zvekare chihera uya kuno. Ndaenda ndasvika zvanzoona zvikuita mwana wangu. Mwana wangu ari kudii? Ari kurwara, handichazvinzwisisa kuti mwana wangu ari kupenga here kana kuti chii chikuitika. No. Changu kutora fembo rangu kungomupa. Mwana uye zvadii? Zvapera. Ndo mararamira anga kumboita kanguva ikako kuti akangodai vakandiudza ndomuti mupe fembo vachingomupa. Mwana uye akapiwa fembo anotomboita zviri nani. Right. Igore ripi? Yanga iri 2023. Okay. Ndizvo. 2022 handichanatsoziva. Ndongoti maybe 2022 2023. Okay. Handichanatsoziva. Saka zvadaro vakamboti garei. Mwana uyu yakazosvika nguva yekuti mwana uya akunatsorwara. Amai vaye vakaita zvavakaita, tofunga vakamhanya. Zvekwangu zviya vanga vambodii, vambomira, vambomhanya vachiendawo vaiendawo kumapositori, mudzin'anga. Munoziva munhu ukarwarirwa aumire panzvimbo imwe chete. Kusvikira vakadzoka zvekare kwandiri. Tikabatsirana sekudaro. Nefodya dzangu ziya. Mwana wemvaita zvakadii, akuita unga ari nani. Amai vakazoenda vakazovhura sowe ravo kwaIvins pane kunonzi kumasteps. Vakuita zvechechi nemwana uya. Mwana uya zvekare kwakuchitanga kurutsa nhombo dziya matombo aya ive mapostori aya. Anozvirutsa zvimatombo zvichibvawo masi zvakadii, zvakaoma. Achirutsa ivhu iri rakaoma. Achiita zvaaita. Vadzoka zvekare kwandiri, chihera mwana ari kudai nekudai. Ndavaitira zvandavaitira zvadini? Ndikafunga kuti zvadini? Zvaaraitika. Takazobudawo inini nemurume wangu. Tibva taenda kuSouth Africa. Tichishanda tiri ikoko. Ndofunga taenda South Africa takaita dzinenge 2 weeks. Mai vai vatanga futi kudii? Kufona. Chihera mwana wangu ari kudai, ndichivaudza zvekuita pafoni. Ndichivaudza pafoni ipapo. Tichitaura. Kusvikira inini ndofunga ndakazofonerwa inini. Emergency zvokungofonerwa kungonzi uyai mwana aita sei? Arwara. Mwana akarwara ndikafonerwa. Nababa ndofunga 9 o'clock. Tichibuda tifonerwa. Tichibuda mubasa murungu achitipa mota yekuti itai sei? Manyai. Takabuda. Tikadzoka kuno kuZimbabwe. Tichisvika kuno Zimbabwe takaona zveshuwa mwana anga achidii? Mwana wedu anga achirwara.
asi takarara 2 days 2 nights dzatakarara. Day 3 ndakafonerwa naMasivanda zvikanzi Chiera uya kuno. Akanditi uri kupi? Ndikati ndiri kumba. Zvikanzi ndiri kukumbira uya kuno. Ndikabuda kuseni ndikaenda kumba kwaMasivanda. Ndichisvika ndakatambirwa nehomwe yaMuchembere. Ndakasvika akamira pamusuo akabata uku neuku akadai chachi chiri chidiki. Zvikanzi wauya mwana woshava? Ndikati ndauya. Zvikanzi wauya nekuti mwana wako arwara? Ndikati ndopandatanga kufundwa kuti ndikati zvikanzi saka dai ndiri ndarwara ndakuti uya wanga uchiuya here? Ndikati aiwa ndandisingauyi. Zvikanzi saka pauya nekuti mwana wako ndiye arwara? Ndikati zvikanzi manje mwana wako haasi kurwara, ndini ndamurwarisa kuti uite sei? Udzoke. Ini zvikanzi saka handei mvasiya pamusuo paimva tadii mva tapinda. Takapinda mukati noti kumba kwavo kana muchimita munotanga mapinda mukisheni mozoenda mudining nozoenda muspeya maanorara. Mva tapinda. Tichipinda ndasvikoiswa parukoko rwunengero angochovha machira. Mva ndaiswa parukoko rwunengero. Mva ndapiwa mucheka wehanga. Mva ndafugidzwa jira riya. Saka ndopatakatanga kutaura. Takataura tikataura zvichibva zvanzi saka iwe uri kudzokera rini kwawakabva? Ndikati ndichangodzokera kana mwana wangu aita zvakadii zvakanaka. Mva aseka. Zvezuva iroro zvakapfuura mva ndadzokera kumba. Masivanda anga ari kupi? Masivanda anga aripo, ndivo amai vemwana, ndiye angandifonera. Akatumwa nemwana uyu kunzi fonera ichi mama, fonera ichiera. Mama vakati Chiera haapo, ari kuSouth Africa. Zvikanzi ariko, ari kumba kwake akauya. Fona imimi. Masivanda bandifonera. Mazviona. Saka patiri kuitiswa zvese zvika Masivanda aripo. Anditi ndamutaurira zvese zvikuti inini ndo mafambiro angu chichi. Anditi saka ndisati ndabuda akati iwe mwana weshumba, kutaura amai vake, iwe mwana weshumba, tora hupfu hwako huchena hwaunobika sadza umupe uyapo kuti maoko ake anoirapisa vana vake. Vana vake havasi kurwara, vanopora. Asi achaporera kupi? Kunze kwenyika. Kunze kwenyika kwandabva futi ndaifunga kuti kuSouth Africa kwandabva. Zvikanzi enda, ndiri kuzviziva. Pfuma irumba mako iyoyo inoita sei? Inokwana. Iwe uri kuchema kuti vana vako havana mapepa ekufambisa. Kweiwe waimbofamba sei usina mapepa? Mafambira waita iwe usina mapepa ndo mafambira uchaita nechi mwana wako. Ende zvakanaka. Ndichisvikawo kumba. Muchisvika kumba dauti ndidzokerewo. Pamakapinda mumba manopinda muspeya make ndopamagadzikwa parukuku. Rukuku rwakanya simbo ndo rwanga achirarira. Rwanga rwagara ritongoripo zvaro. Ndo rwake rwanga achirarira. Ndanafunza kuti pamwe akapa amai vacho order yekuti nditengere rukuku. Ndo rwake rwairarira. Angochovha machira ake. Mva ndanzi ndigare parukuku. Asi vamwe vakanzi vagare pasi. Indi ndagadzikwa parukuku. Ndadzokera kumba. Ndichisvika kumba moyo mangu ndakaenda kuma ndakabatikana kuti mwana iyeyu angandiudze izvozvo kuti ndiye arwarisa mwana wangu. Ndakabuda ndikaenda. Ndichisvika kumba ndakangotura bhaketi rangu nokuti ndakafura ndichera mvura kuchisipiti. Ndatura bhaketi rangu mva ndapfuurira ndichienda pamadzimai vamwe vanonzi vanogara mulaini medu imomo. Ndichisvikawo madzimai ndakasvika vakatopfugamisawo munhu wavari kuyeresa. Vari kundidaidzirawo ndirise kokoko. Zvikanzi madzimai ndaona muri kushupika nemwana wenyu, musazvinetse henyu kusvika pano. Mwana wenyu anoita zvakanaka, asi dzokerai muende monotora pfuma iri mumba menyu yamuri kuti ishoma iyoyo. Inodii? Inokwana, muende naye munomurapisa, asachaponera kunze kwenyika. Ndozva zvataurwa futi zvandiri kubva kuudzwa nemwana uya. Ndo zvandiri kusvika kuudzwa futi nani namadzimai ava. Ndabuda ndadzoka. Ndichisvika kumba ndangoswera ndichishupika kuti zviri kumborevei. Kwemaizosvupika sei Chiera? Inini ndisati ndanhengereka kuti mumusoro mangu hazvina kuya kuti
ndingagamuchire kuti mwana wangu angarwariswe nemwana mudiki uyu. Aika asi mimi ndimbe kumbodza masivanda kuti zviri pamwana uyu zvombe zvazoya kwamuri mimi panguva iyoyo manje handina kuzvidini handina kuzvigamuchira panguva iyoyo handina kuti ni marwariro aita mwana wangu anganzi angarwariswe neuyu mwana uyu alright. Ndofunga hanzvadzi yangu akauya kuma past 3 hanzvadzi yangu anonzi Taurai akauya akasvika akati sisi tora mwana uendese mwana kupi kuZambia. Mwana akarapwa anoita zvakanaka munhu wechingani wechitatu. Ndakangomuti alright budi haana kurara. Hanzvadzi yangu akabva adzokera same day mangwana makuseni ndakamuka inini ndichingogadzira kubuda kuenda nemwana kuZambia. Ndakasvikawo zveshuwa ndakatambirwa zvakanaka nzvimbo iyoyo ifirst time kukusvika ndandisanda pasvika pamutendero hospital asi mafambiro andakaita ndakangobva nebhazi tichisvikawo kuti tacrossa border vanhu vachiburuka kunodhinda mapassport indakanatsoti handidhindise passport because inini mwana wangu haana passport saka ina handidhindise passport. Ndakabva tangobuda nemwana wangu pabhomugeti tichisvika kunzoko tichitora taxi tichienda. Takatora taxi yekuenda kuYellow Jacket kumarooms. Tanorara kumarooms kuseni ndichitora taxi ndichienda kumutendero hospital. Asi chakandishamisa chinhu chimwe chete. Takasvika dokta vakamira pagedhi tichidzika mutaxi achindidaidza zvikanzi uyai ndipei kadhi renyuma yakuzorapwa. Ndikataura kurapwa mwana ina handisi kurwara. Ndichibva ndamupa mari yekadhi akadhinda kati zvikanzi iwe unongo chingoteera inini iwe ndinongokudaidza panodiwa mari paroda kubhadharwa ndopaunouya iwewe ende zveshuwa zvinhu zvangu zvese zvakaitwa achifamba ndiye panodiwa mari ndopaingondidaidza chete. Right, ndofunga by 11 o'clock tatapedzerwa zvese. Mwana wangu atoonekwa kunzi chii zvese tarapwa zvikanzi ndaifanirwa kuadmita but ndaona kuti uri kubva kure unozodzoka. Vandapuwa date rekudzoka. Takadzoka kumba. Date rekudzoka rakakwana ndikadzoka. Ndikasvika ndichinzi mwana wangu right asi anga ambonzi ane TB. Pakunzi TB mwana wangu akangorapwa zvechi takapuwa treatment ye 2 weeks. Zvikanzi tadzokera isusu nemwana uya ndiri kusvika kwe zvikunzi mwana wako right. Ndikati TB akamborapwa 2 weeks. Zvikanzi mwana right. Achizodzoka third time panoti azodzokera kechitatu handidya panondidzokere naye vana akazodzokera vaviri vakuperekedzana. Inini ndo pandakazinge ndatorwa nani namuchembere nokuti zvadaro ndezvekuti panguva yatakamirira iyi kuti ndigodzokera uku kechitatu handiti kunokuwo mai vanga vasiri kumira kumhanya nemwana uyu nengerekeni womwe yamuchembere vanga vachimhanya naye asi nyangwe zvazvo vaibuda ndisingazive ndaitovafonera ndoti ndaiziva kwavanenge vaenda ndovaudza kuti muri pakati asi ipapo makapuwa zvakati musadini musatambire mwana iye mushandisirei fodya chete musawane chimwe chinhu chamunopuwa mushonga kana chii kuti mushandisirei fodya. Amai vai vaidaro chokwadi chihera tiri kwakati tasangana nezvakati nezvakati alright. Amai vai vakasvika pekuti semunhu anga achimhanya handiti kutsvaga ka kuti mwana wangu angaponere papi handiti ka vakasvika kwavakasvika kunova kunonzi anonzi chii kune mumwe wanonzi Chakoreka anobatsira. Vabatsirwa kwaChakoreka kuya amai ava vakabatsirwa nenhamba dzavamambo varipo vanonzi vamambo. First name yao ndatokanganawo zita ravamambo vacho. Akabva uyu Chakoreka akabva avapa nhamba dzaRichard Mambo vamwe sekuru vai vakauya zvechokwadi nemumwe wavanofamba naye anoitwa Soko anodhiraivhira sekuru vaya vakauya vakaona pavakasvika vakangoti vachisvika pasina nguva mbva ndasvikawo inini vasvika sekuru vaya
vachibva vaonana nani nambuya vakataura vakaitirwa zvavakaitwa anditika vatakura vakabva vapa zuva rekutakura kuti tiri kuzokutakurai tichienda kwatiri kudi kwatiri kuenda mushure mounge mwana uyu manje mhepo iyaiya yazotaura kuti ndoda kuenda iri kubuda pamwana iyai yazotaura kuti ndoda kuenda kupi ndiendesei kwanyanhewe Nyamatope kana kuti kwaChitewe yataura mhepo iyaiya ndo pakaita kuti amai ava vazotsvaga nhamba dzaani dzauyu sekuru ava nditi vatora nhamba dzasekuru vaiva ndo pavakataiwa tinokudini tinokuziva kwakuchitakura mwana uyu kwakuenda naye kupi kuMakande vatakura mwana uyu kuenda naye kuMakande inini ndasara handiti inini kusara kwandakaita ndakasara ndichiti nini rangu basa ranga ndichita radii rapera zvazvinhu zvihombe handichazvidini zvakuenda kwazvinofanira kunge zvichienda saka ndakafunga kuti rangu basa rapera ava vaenda kuMakande vasvika kuMakande kuya zvikanzi mhepo yaibva taura kuti yakuda kubikirwa chii doro muri kuona kutaura kwandiri kuita kuina uye kuti vanhu vari kufamba chiti kutsvaga kuti tiponese mwana handitika vari kuteera zvitaurwa nechi nemhepo vasvika kuMakande mhepo yataura kuti ndinoda kubikirwa doro yati toda kubikirwa doro zvikanzi asi chimera changu hachinyikwe pasina mwana weshava ende munotora chi mwana weshava ndopandakafonerwa zvekare naRichard Mambo uya sekuru vaya vamambo vaya zvikanzi unoziva here mwana akadai ndikati hongu zvikanzi saka tapiwawo nhamba dzako namadzimai Tabeth mhepo iri pamwana uyu yati chimera changu hachinyikwe mwana weshava asipo saka turiuya kuzokutora tichienda newe kupi kuMakande tikati hazvina kuipa zvechokwadi takasimuka tikaenda kupi kuMakande taenda kuMakande takasvika chimera chakanyikwa doro rakabikwa ngoma dzikarira dzarira ngoma pakauya masvikiro akawanda kusanganisa tateguru Chimau tateguru Nyamasoka Chivhere naivo vaChitewe chiri panyanga anzivani paive nemasvikiro akawanda zvekuti aisvika zvekuma15 handingapedze zvangu uchi kuvaziva vese nemazita asi masvikiro anga aripo akawanda vese vana mbuya hachina vaive ikoko zvadaro pakaitwa zvakaitwa paya mhepo yakataura kuti zvepano ndapedza ndakuenda kupi ndakuenda kuAngwa kuDandi kuna Hangwa asi tichiri apa hongu iyi yataura zvairi kutaura handiti zvimwe zvese zvaitwa vehurumende vakauya pamutambo uyu pakauya mhepo yanga yatotaura kuti ndini yakataura kuti ndini nehanda yataura kuti ndini nehanda kana ndisingakanganise vamwe venyu vanoita zvezvizvizvi vaivepo handitika mbuya kanga chiri kadiki zvekuti aidarikwa netsvimbo yake yaakabata aidarikwa tsvimbo yake yanga yakatoreba kudarika muridzi wayo handitika akadira masvikiro ese mikombe yemvura vakatanga vandipfugamisa inini vakandivhura bvudzi rangu iri kudai so vakachera mukombe wemvura wakazara vakaugadzika apa ndakadengezera mukombe vakazotora mvura iya zvekare vakatanga kudidi vapedza kundidira nayo ndipo vakazotanga kuchera mukombe vachidira svikiro rimwe nerimwe vakataura zvaakataura masvikiro ese anga ari papo vakabvumirana nazvo kuti mbuya vakaburuka handiti muchiurangarira zvavakataura ani mbuya chakaita kuti masvikiro azobvuma kuti zveshuwa mbuya nyaya iripo mbuya vakataura mazwa avakataura pandiri kunatsoziva ndezvekuti mbuya vakafamba mafambiro avakadii handiti mbuya vakafamba mafambiro avakaita vakataura kuti ndakaenda handiti ndakati kana ndakuuya ndichabva nekupi nekumadokero
handiti kana ndichiuya handibate chi pamunhu mukuru ndinobata pachi pamwana mudiki pamwana uyu ndakauya ari chi mudumbu ramai vake asati abuda handiti mazwa akataurwa namuchembere vakabvunzwa ambuya vakataura kana ndisingakanganisa mbuya vakataura mazita avo anenge 2-3 avakataura vanhu vese vakaita sei pane pamwe pekuti mbuya handizivi kuti kwaive kuedzana here kana kuti vaitotaurira hameno handizivi vakanzina sekuru Chitewe saka ambuya muchiri kundiziva here ambuya vakataura zvakanzi nobedza wakanganwa pai tichitamba pai uchiridza kangoma kako uchiti dotito uchidiwa nevasikana vachibva vanzi zvakwana ambuya nani nachitewe zvikanzi zvakwana ambuya vanhu vakaseka vanhu vese vakabva vati ambuya vadii ambuya vauya chikamu chepapapa ichi vakataura handiti vakapedza vakatanga kutaura kuti taakuenda kupi uku handitika tisati taenda uku kudandi kuangwa kwe nekuti panguva iyoyika paive nemadzimambo masabhuku vanhu vakawanda vanga varipo asi zvakadaro inguva yanga takatarisira kuti dzimwe nguva pamwe madzimambo nemasabhuku avo vanhu vachaudzawo chii ukuru hwavo utungamiriri hwavo kuti vasvitsewo dare rikupi kumusoro kana ndisingakanganise pamadzimambo vandiri kunatsoziva mambo muzimu ndovandiri kunatsoziva nezita vamwe vaivepo asi wandiri kunatsoziva nechi nezita tatina mambo muzimu takangoti vanhu vari kugadzirisa zvinhu zvavo handiti vazviona saka vanhu vachagadzirisa kauti zvifambe ichi mafambiro azvofanira kunge zvichiita tasimuka takagara doro rapera takangoti garei mazuva mashoma tauya tatakurwa taenda kuangwa tasvika kuangwa kwasekuru Chimau doro rabikwa ngoma dzarira zvekare mutambo waitwa wadini wapera svikanzi nambuya tiri pamutambo ipapo handiti takange tina mambo Chisunga nevatedzeri vavo nemasadunhu avo vanhu vese vakangouya sezvazviri aiwa tidi kunyepa vakatambira muchemberi wavo zvakanaka mambo Chisunga vakafara mafariro avakadini avakaita mutambo wakaitwa zvikanzi nambuya inini ndichambogara pano kuno ndokumusha kwangu kwandauya ndichambogara pano svikanguva yangu yadini yakwana zvechokwadi takakugara 6 months asi nguva yekunzi mbuya vaakuda kuenda yakwana nyangwe zvazvo kumashure taiona kunge vanhu vakatirasa vanhu vakatikanganwa vasisadi ipapo ndopatakazoziva kuti inguva yambuya yaita sei yakwana sekureva kwavakaita kuti kana nguva yangu yakwana ndinodii ndinoenda zveshuwa takangoenda vakauya vakatitakura takaenda asi mambo Chisunga vakataurira ipapo takazoya tikatakurwa nana Shumba ava hongu mambo Chisunga sematambiriro avakatiita handitika vakataurirwa chi nokuti apa pakauya masvikira akauya akawanda zvekare ndofunga ipapo ekuangwa kwakauya toti papaina gore dema panga paina Chimau panga paina anzachi achidya mauyu achivhere na anzi vana Zerere Gomwe na Chizombi na Muzhawa hangoti vanhu vacho vakawanda handingavapedze zvangu vakauya vese vayo vanhu vakawanda masvikiro ese andataura asi mamwe acho handina kutoataura mazita ndakanganwa vachibva vazouya
mambo chisunga sekureva kwavakaita sekutitambira kwavakaita vakabva vafonerawo vamatsivo vamatsivo kusazivawo noti vanhu ndo vanenge vachiziva maererano nemashandiro avanenge vachidi vachiita vanozivana vakafonerwa vamatsivo vakataurirwa zvavakataurirwa asi munhu akaratidza kunge ane kutya kwaainako anditi vakaratidza kunge vane kakutya kavainako mavari vamatsivo vaya takaenda isusu nesvikiro raiitwa Chivhere tasvika ikoko vachivhere vaive hazvigoni kuzotsanangurika manje kuti unzwisise kuti zvii zvinenge zvichiitika asi takasvika vamatsivo vanenge vakaratidza kutya havana kukasira kubudikira asi sekutaurira kwavakaitana nemasadunhu avo nemasabhuku avo zvavakataurirana takasvika takatambirwa nasabhuku wavo mukuru wemasabhuku wavo tikagara magariro atakaita muchembere vakaenda tasvika kuya kundofunga takarara isusu usiku hwese handiti kuchinoedza muchembere vakaita sei vakamuka takamuka tingotamba ngoma muchembere vangobuda munhanga manga vachitamba vakananga kuna Musengesi vandateera vamwe vanhu bva vasara vachiteera mumashure pavakangotoona muchembere vaenda vandatanga kumhanya inini vamwe vanhu vachiteera tikaenda tichiteera muchembere takasvika muchembere vakayambuka Musengesi vanhu vakati nduma vaifamba namo kare tikayambuka tikaenda nemuzviminda tichingopinda muminzwa tichienda tikasvika mune rimwe sango pavakangonditi ivo vari pamberi noti taifamba takasiyana distance yepano nepamuti uyo rapo zvikanzi mwana weshava ndikati vangocheuka zvikanzi mwana weshava ndikati muchembere zvikanzi enda unoisa fembo pamuti urapo muuyu urapoyo une bako riripo enda unoisa ruoko rwako mukati ndoda kuti uise ruoko rwako mukati usiya fodya mukati imomo ndakasvika zveshuwa pamuuyu uyauya ndikatoona zveshuwa pane bako ndinzomuri kuti ndizoti zvii zvairira handakuziva saka ndakangotora fodya ndokuita ruoko rwangu mukati zvandanzi ndidi ndakanziisa ruoko rwako iweyo mukati bvandaisa mukati bvandapedza zvanziombera bvandaombera bvandasimuka pataramba tichienda takasvika pane imwe nzvimbo yakaita chiraundi so vakasvika kugugudza kudai vodai vakagugudza katatu vachiteerera vabva vagutsurira kudai so bva vasiya vaisa chidenderedzwa ipapo zvikanzi ngatichienda takadai tichibva taenda takuda kunosvika kune kanenge kakova kanonzi Sanya zvikanzi ngatidzoke tichibva tadzoka bva tafamba nematafamba namo kudzokera kusvika kupi kudzoka kusvika kuno tichipinda muna Musengesi tichisvika tichifamba takadai tichienda tichinosvika paMusomo bva vapfunya chisero ipapo zvikanzi pano ndo paMusomo wangu ndo pandaigara apa ndo papaine dendemari rangu apa machembere varidzi vaikoko vaiziva zveko vese vakaridza mururu vakati ichokwadi zvikanzi nevamwe mbuya nevamwe baba pane vanhu vese vakadzi vakuru nevana vadiki vauya pano vachiti vari kupoterwa nemhepo iyi hakuna ati aita izvi hakuna ati aita izvi asvika nzvimbo dzese idzi kwafambwa nambuya kwese kusvika panapa hakuna ati apasvika tadzoka zvezuva iroro zvadini zvapfuura mangwana tinorara tichiridza ngoma mangwana mhepo yauya vatamba ambuya kuchinoti kwanoedza mbuya vakangosimuka vakangobuda mugraundi zvekare munhanga mavaitamba vakananga kurwizi kuya kuna Musengesi tichibva taenda ivo vari pamberi tichiteera mumashure tichiteera mumashure dzamara tasvika vakangoti kusvika vavagara munasanya muye vakangosvika kugara ndokupfunya chisero padziva ravo zvikanzi pano ndo padziva rangu mbavasimuka mbuya vabata tsvimbo yavo zvikanzi ndo dziva rangu Sanya randaigezera rineri
uyu ndio muti waiti ngwena dzangu dzaizororera umu. Ngwena yangu Sanya ine tsanga pamusana yakaenda kupi chijama uyu. Zvikanzi na chijama uyu ambuya iko zvino hakuna kunaya madziva akadi akaoma. Zvikanzi apa pano pandagara apa ndipo paine gate rangu raigara pasi pemvura kuti kana ndikauya ndo pandaipinda ndichitora zvinhu zvangu mugate. Rakaendepi? Zvikanzi madziva akafutsirwa ambuya nemvura kunaya kwechi asi gore rina hakuna kunaya. Zvikanzi zvakanaka. Tikasimuka tikafamba taakudzoka tichiteera rwizi chete. Taakusvika pekuti tinonobudira kuti tichidzoka kuya kudzoka kwatabva kumba kuya. Zvikanzi muri kuona muti muchena murefu wakachena kudarika imwe miti uyo. Muti iwoya unonzi mururu. Ndiwo mururu wangu pandaitandarira inini namakururuka. Chii chakaitika makauita sei kuti muti uyu uome nekuti muti uyu uome? Machembera akaridza mururu akati ichokwadi. Ndizvozvo ndopavaitandarira mbuya. Asi wakaoma. Hatichaziva kuti chii. Zvikanzi handisi kusvika ipo pai. Vakaita kunongedzera. Vakati handisi kusvika makapaita sei. Saka handisvike ipo pai. Asi vanhu vakabvuma kuti vakatenda kuti chii? Ndizvo. Tikabva tikadzoka. Zvezuva iroro zvaita sei? Zvapfuura. Mangwana ngoma dzakarira zvekare dzakarara dzichirira. Kuchinoedza mbuya vakangoti kubuda munhanga kwakuenda. Pandateera ndichimhanya zvekare nokuti mabudira avaita munhu anenge achitamba zvezvekuti makavarerwa muchinakidzwa nezvavari kuita obva angobuda. Zvoti makatadza zvitaimira anoenda musingamudii. Musina kumuona. Tabva tateera vanhu vese mbuya vanenge vari neuko ivo vanenge vachifamba asi mimi mune muchidi muchitomhanya ivo vachifamba. Kamunhu apa kakachiri kadiki ka tiri kwachitewa ngaine 9 10 dzakazokwanira kwachimawo 11 dzazokwanira pano. Takateera tikaenda takasvika pekuti pavakakwira napo vakakwira nepanhu pakamira kudai so. Vazhinji vakatadza kupakwira vakaita kutenderera kuenda neuko asi hangosvika kuti tadza kunzwisisa kuti ko munhu yakwira sei. Makanonoka munomushaya. Tichinopinda musango rinonzi Tsokoto. Takaenda zvezvekuti pakupinda maita kuzvambarara pasi kuti mupinde pasi pechi pematanda kuti mukwane kupinda kuenda kuteera. Takaenda pakati pesango. Kadendemara kakaparara kare kare. Vazhinji vanga vasingapazive panhu ipapo. Asi isusu takazisara tosvika munhu atodi atogara akapfunya chisero. Pakasoserwa. Isango rekuti isango rinotyisa isango rinoera. Zvekuti mega mutadza kunzwisisa kuti nokuti panonzi kuti pazosara kadendemara ikako pakambosvikawo vamwe hamene vakamboenda vana murenga. Vanonzi ndo vakamboendawo here kare vachinoisa machira ikoko. Saka panhu panga patoparara zvekuti pamombe dzakadya pakangososerwa nemaminzwa neminzwa kudai. Patasvika munhu akapfunya isero. Zvikanzi pano ndipadendemara pangu. Vakasvika kubvunza kuti ko gidi rangu vachibvunza kuna chijama uyu. Zvikanzi gidi rangu chijama uyu. Ndakasiya gidi rangu. Iwo uchiri kupotera pana Rogers. Zvikanzi yaive nguva yehondo ambuya. Zvakaparara nguva yehondo handitozivi kuti akatora ndiani. Vakataura mazwa avo vakataura ambuya vakaita zvavakaita vanhu vese vakapururudza vanoziva. Noti kune varikoka vaivepo panguva idzodzo. Vakapururudza vamwe vachitotaura kuti isu hatitopazivi vagari vemunhu hatipaite sei pano hatipazivi tatotanga kupaziva izvezvi. Vakapururudzawo zvikapera tikabuda asi vachitaura vanoti i2.5 kilometers kubva kwatakabva kusvika pasango ipapo. Bva tafamba mhepo mbva yapera yaenda bva tazofamba pataakuenda.
ungoziwo kuti kana amunhu nemhepo zvinenge zvadii zvasiyana. takafamba tikadzoka right tadzoka ikoko Mambo Matsivo vakauya vakasvika ipapo zuva rimwe chete Mambakwedza kuma4 vasvika vakasvika zvikati tichitamba ngoma mbuya vachibva vangobuda ndokuenda kupi pamutsomo pai bva ndateera nerukukwe ndosvikovaisira rukukwe mbuya mbavadi mbva vagara vana mambo mbva vaisirwawo rukukwe rwavo mbva vagara mbava mbuya vakataurawo vakati pano ndo padongo rangu pandaigara pano mambo varipo mambo aiwa handinye pamambo ipapo vakagutsikanawo vachibva vaenda mambo vachiti ndiri kudzoka mangwana mambo havana kuzodzoka mangwana kwakadzoka mudzimai wani wavo vamutuma nesaga ravo rei remapfunde vachibva vaenda ndokuendera futi havana kuzodzoka pesapa tatichizongoshanda nasadunhu wavo masadunhu avo masabhuku avo Mambo Matsivo ndovataishanda navo isu tanga takatarisirawo kuti vachaisvitsochi mazwi kumusoro paukuru hwavo ndivo vanoziva nemafambisiro avanoita nyaya dzavo zvichienderana nezvigaro zvavo havana kunge handingati zvangu havana kunge vakazviita nokuti handisi kuziva pavari pamwe zvakaitwa pamwe vari kufamba pamwe vari munzira tisina kuzvidii kuudzwa handiti zvaitwa saizvozvo pakazoitika zvakazoitikawo nokuti ipapo takagara nguva yakati rebei pakazoitika zvakazoitika zvinova zvakazokonzera kuti tiite sei tibve uku nyaya yakaitika ndeyekuti handina kunzwisisa zvakafamba sei asi vanhu vakauya vachiti vakatumwa nani naMambo Matsivo vachiti vanhu ivavo handisi kuvada kupi munzvimbo yangu ikoko vanhu vakauya sevanhu vaida kubata homwe yamuchembere vauya sevari kuda kubata homwe yamuchembere zvakadini zvakaramba inini ndanga ndatumwa namuchembere kwaMutota ndakanzi endai munoudza vaMutota kuti mwana wenyu zvanzi nemwana wenyu ndakadii ndauya ndichibva ndaenda kwaMutota ndichisvika kwaMutota ndakasvika kuina Mambo Chiweshi kwakuina vahwata navachiweshi nevamwewo vanga variko nemasvikiro anga akati wandei kwaive nezvairiko izvo zvasinei nenizvo vanhuvo vandasvikawo vari pazvinhu zvavo ndakasvika ndakataura ndakasvika kuma3 am ndichiburuka bhazi nokuti kunofamba mabhazi usiku panhu pandisingaziviwo zvangu asi ndasvika makuseni iwayo handini munhu ndapedzera kusvika asi ndini munhu ndakatanga kudaidzwa zvikanzi pane mwana weshe ava asvika Mambakwedza ndiye ngaatange kuya kupi kuno ndichidaidzwa naMutota kuchibva kwauya mutumwa waMutota nhume yaMutota zvikanzi pana asvika here mwana weshe ava asvika usiku huno ari kunzi ndiye ngaauye ndikamubuda inini mumanga ndiri mutsaka mandaive ndikaenda ndikasvika zveshuwa masvikiro ese vanga varipo vakawanda ndofunga kwakuna vashambambeva anzi vane bungu naivo pane mumwe futa anonzi Mukwati pavina Mukwati bungu shambambeva naivo vaMutota nemumwe wacho vanga varipo ngoti vamwe vacho ivavo vandataura ndo vandakakwanisa kubata masita avo vanhu vakangowanda zvikanzitaura nyaya yako ndichibva ndavataurira ndati ndatumwa nambuya nehanda nezvizvi zvanzi nemwana wenyu ndakauya vakatora zvinhu zvandakaenda nazvo vakapanana vese vachinhuhidza vese handiti vese zvikanzi yako nyaya yapera bva zvatorwa zvinhu zvangu mbva vaisa parutivi pavo zvikanzi wewe gara uko ndichibva ndagara mbva vaita zvavaiita kusvika dare ravo ripere nevanhu vese vaivepo
ndibva ndazonzi iwewe chimirira muzukuru wangu, ndichakupa muzukuru wangu wauchadi wauchaenda naye maererano nenyaya yako yawadi yawauya nayo. Saka muzukuru wandakanzi ndiende naye vaive sekuru Chesango vakange vasipo ipapo pavanhu vandataura vese apo. Vakange vaenda kwanga vaenda. Ndakavamirira zuva iroro ndakaswera. Havana kuuya ndikarara. Mangwana acho tikamuka kuseni takazobuda pamba kuma 12. Ivo vakazosvikawo kuma 11 vachiti vakange vari kuRuyamuro. Pane kunonzi kuRuyamuro uguru ikoko. Yapo. Ndo munhu wandakazopiwa iyeye ndikaenda naye. Tasvika ikoko mamba akwedza mhepo dzichiuya. Vakangoseka zvikanzi handina chekureva. Mbuya vakadi. Mbuya vakauya. Saka handina chekureva. Handina mazwi, handina kana chimwe chete. Nokuti aingobvunzwa kuti ko iwewe paye zvakazodii zvikazodii vachitaura matauriro avaiita mbuya. Ndikataiwa zvakadii zvakanaka vagutsikana vadini. Mbuya vakasimuka vakatora mucheka wavo vakabvarura mucheka wavo vakapa chisvikanzi ndakufugidza mucheka uyu muzukuru akapuwa mucheka wake Chesango. Ndofungawo mhepo padzakaenda mazuva arodoka vakaperekedzwa nevakomana vachinokwira kudzokera kupi kuGuruve kwaamutota vachinotaura zvavainodi zvavakange vaona. Ava pavakazoti isusu taakuti taakuchienda inauye kuti pakaitika zvinhu izvozvo vakabva vadi inini ndakafonerwa ndichiri kwamutota kuya kuya nditi ndafonerwa ndiri kwamutota kuya kuya ava ndakamuka ndikavataurira nokuti vakabvunza kuti chii mwana weshava ndikavatsanangurira ndikati sekuru ndomamirira zvakadi kumba kukurunzwa ita hondi kune vanhu vasvika zvikanzi aiwa hazvina kuipa inini chiti mwana wangu ngaabve ikoko achiuya kumba kwani achienda kumuzukuru wangu kumuzukuru wangu kwani kwaChesango. Inini nemwana wangu hatite sei hationane. Tikati iye akagara akatopikira kuti inini nababa wangu hatite sei hationane. Anoti inini nababa wangu hationane. Takakwira takauya zveshuwa. Inini ndindakazoendako ndakunobvunza mafambiro ekuenda kumuzukuru wavo. Takaenda takabvunza mafambiro takapuwa mafambiro vakatirayira mafambiro takafamba takaenda zveshuwa. Tasvika usiku tasvikapo kuchinoedza takange taenda navo vakatitakura vakabva vabvunza kuti todini pekugara kuti tivharidzirwe. Mbuya vakati handidi zvevanhu vanoti pavasvika vasiya katsaka pavasvika vasiya katsaka. Munoda kundivharidzira makambondiona ndinemba ini imba yangu makamboiona. Ndinogara mumiti indogara pese pese. Takagara 2 weeks paChesango tiri pasi pemiti yemumango. Ringave mhepo mavhu mvura inoti yanga isati yanatsopera kudii kwaingoita kungoti nguva iyoyo kubva zvavakauyawo mbuya panguva iyoyo mvura yanga ichingodii kuchingoita masakasaka. Taigara ipapo takagara 2 weeks dzese idzodzo taipfunhiwa nemvura mhepo ichiita. Pakauya mambo Chiweshe navahwata kwakaya vaChiweshe navahwata nemwana wavakauya naye akauya achiti ari kupoterwa nemhepo nehanda yakasikana. Saka isi vanhu tagara tichingoridza ngoma samazuva ose. Uye mbuya havana kumbobvira vakagara vega kubva zvadaro kubva pangobuda mhepo iyoyo taigara nemasvikiro. Saizvozvi masvikiro vanoita vachidii vachichinjana. Uye akaenda mumwe wouya uye akaenda uyu mumwe wouya handiti.
vakauya vana Watapaya, isusu taive tina sekuru Shambambeva naivo sekuru vaChesango. Vakauya vana Wata Mamba takararira kuridza ngoma. Mamba kwedza vachibva vasvika nemota yavo vachiti vari kuuya nemwana uya ari kusvikirwa nemhepo. Vauya naye mwana akangoya ari munhu anga asina kupoterwa. Vakasvika vakagara, anga aina mai vake. Vakasvika vakagara. Zvikanzi nambuya, aiwa tambirai ambuya vauya. Pakaiswa rukukwe. Vakaramba kugara parukukwe. Tikaimba zvikanzi vanhu vakataura kuti aiwa haana kupoterwa. Zvikanzi nambuya, aiwa imbai nziyo dzake dzaanofarira idzodzo, muimbirei. Imi imbai ngoma ngairire. Iye muridzi abva akuzviimbira. Ndoda nyama yekugocha baya wabaya, achimba musikana uya. Vanhu taakuimba, mhepo haina kuuya. Chakazoitika ndechekuti amai vemwana ndivo vakazopoterwa. Vakataura kuti ndinoda masvusvu, munobika masvusvu kuti mhepo iri papa ite sei? Munotanga mabika masvusvu kuti mhepo ibude. Zvikanzi nambuya, aiwa imimi vanhu mese muri pano, ava ndaambuya futi. Ambuya ndiani? Ambuya ndaambuya. Saka isu tiri mhepo. Zvatiri mhepo tinodya migunde. Tine migunde yedu yatinodi yatinodya. Mbuya vakasimuka vakanotema heji yavo vakauya nayo. Zvikanzi mugunde ambuya amba vatora ndokudi ndokudya yavo. Handiti vadya ndopavakati vonopa uyu. Zvikanzi nachiweshe, ambuya munokuwadza munhu, munouraya munhu. Zvikanzi aiwa ndogouraya munhu sei? Ndikupa chii? Mhepo. Amai vai vakatanga kuchema, pakatanga kutaurwa zvakawanda wanda. Zvezvo mozwa kuti munhu kana akupopota handiti. Saka vakapopota amai. Zvikanzi munouraya munhu. Zvikanzi aiwa uyu mugonde ndomuuraya ine ndichidya. Vakatyora kudai mva vadyawo. Hanzi kana kuti ndodyawo nditanga ndatsenga wandiruda kumupa. Ambuya vakadya uyu kumupa vaive vakaramba. Kanzi aiwa chikamu ichocho mva chadini? Mva chapfuura. Saka takati garei zvishoma ipapo. Ndokuenda kune vakaenda kwaMutota vachinotaura kuti aiwa kunokuka. Noti vaMutota vakaudzwa handiti. Vai vachibva vazotaura kuti mbuya vakabva vataura kuti ndakuda kuenda kugomba. Vati ndakuda kuenda kugomba. Vakomana vakabuda vakaenda vachinosuma kuti ndozvataurwa nani nemwana wenyu. Vasvika kuye vakanopiwa tsvimbo yavo nemachira avo kuti jira jena nejira ravo dema nechuma nefodya. Zvikanzi ndapfekedzwa chii? Mwana wangu. Handiti vapiwa zvinhu zvavo zvokuti vapfekedza mwana wavo. Kana akuda kuenda musiye adi afambe mafambiro anoda. Isu takafamba kubva uko handiti tichiuya. Hakuna pavanhu vese takauya kunoku hapana iziva kupi kunoku. Iye ndiye aipa madirections. Takauya takadai mene kuseri kwegomo kwatakaenda koko. Takatenderera kudai. Mota yakamboda kumira pazasi apo zvikanzi handei. Tikafamba tasvikapo zvikanzi handei. Zviye zvokuti vangati naye manjeka apedzera kuona kunga ari kuita sei? Akuraswa. Zvikanzi handei. Tikauya tikasvika somewhere apo. Pane muti uripo zvikanzi ya mirai panapa. Mota ichibva yamira. Zvikanzi mwana woshawa uri kuona apo ndopadendemara pangu apo. Indangoti zvikanzi zvikanzi hauna kugutsikana ka? Uri kuti pamusha womunhu uri kuti matanga embudzika. Saka inini kuti ndichati ndikangoti aiwa mbuya zvandiwo zvauri kutaura muchipfuwa mako. Saka inini ende zveshuwa ndo zvandaitotaura kuti mbuya vanogoti padendemaro pamba pevanhu ayo matanga embudzi. Nemakore avanonzi vakaenda. Tozonzi nhasi apa padendemaro dzimba dzamiswa nani?
mota zvikanzi pano chiburukai, vanhu vakaburutsa zvinhu. Takararira kuridza ngoma, handiti kwakadaidzwa vemunomo vakauya, sabhuku pana sabhuku gore dema, vana bungu katema uswa, vana garwe, funga paive nevanhu vakati wande vandiri kutaura ndofunga risiri svikiro ndinenge rikini sabhuku chete gore dema, asi vamwe vese vandataura yamachi vese mva vauya nana mambochi weshe vana hwata vacho vese vakauya. Saka takararira kuridza ngoma mangwana, pane pandajamba pandadarikira kuti tichiuya kubva uku takabva nekwa-DA, takapiwa WhatsApp yekwa-DA kuconcession, handiti takauya zvishuwa, takararira tikaita zvatakaita. Ndofunga vakuru vedu vataive navo vakataurawo nechi vaiziva mafambiro ataita, vaitaurawo tabva apa izvi taita, handiti tararira kuridza ngoma mangwana kuseni. Vakamuka vakatanga kuita matare avo, vanhu vakatanga kupikisana naambuya, vakapikisana naambuya. Ambuya vakataura zvavakataura, ambuya vakachema, ambuya vakachema zvokuti vazhinji vakanzwa tsitsi. Zvikanzi muri kundiramba, hongu ndozviziva kuti hamundidi, hamusi kundifarira kuya kwandaita, asi ndiri kukumbira kuti chimbomirai kuuraya homwe yangu sezvamakaita pekutanga. Ndida kusiya ndakugadzirisira nyika yaparara. Ndikakugadzirisira nyika yenyu mozouraya zvenyu homwe yangu. Muri kushora nokuti idiki, handiti nokuti vaipikisana, vana bungu vakatema uswa, vana garwe vese vanhu ivavo vaipikisana nani naambuya. Panguva iyoyo vaipikisana kuti chiya, vairamba kuti haisi mhepo yanehanda. Zvikanzi ndazvinzwa, maramba kuti handisirini, hamusi kundida, asi ndoda kusiya ndakugadzirisira nyika, mozouraya homwe yangu. Muri kundiramba nekuti handina kubata kuvera shava. Ambuya vasati vasimuka, ambuya vaive pakufamba vaida kurasisa ambuya. Mbuya vasati vasimuka pakaoita mutsetso makudo. Makudo akafamba kadai kubva uku achidai achiuya kuno kudai, makudo machena. Ambuya vachibva vangoti nyamu parikukwe, kwainaya mvura yembiri iya. Vakafamba ambuya vaiziva kudendemara, vakada kuedza kurasisa. Ambuya vakaenda, munhu wese takasvika, ambuya vapfunya chisero pai padendemara. Mbuya vakanatsogara kudai, vakabata tsvimbo yavo kudai so. Zvikanzi pano ndipadendemara rangu, dendemara pamusuwo padho kudai so, iri ndo dendemara rangu. Ndakasvika kuti mbuya, pamusoro yembuya simukai ndikuisire rukukwe. Bva ndavaisira rukukwe, mvura ichimhanya nepamusoro perukukwe kudai so. Mbuya mbva vagara. Zvakanzi vhurai umu mundipe zvandiri kuda. Akavhura, zvanzi bungu vhura, akavhura bungu, avhura. Zvikanzi ndipe tsvimbo yangu, akaudzwa zvayakaita, zvimwe tsvimbo yeblack soil nechiraundi, ndipe tsvimbo ine denderedzwa kudai yekubata kudai. Akatora tsvimbo akauya nayo akavapa. Zvikanzi ndipe tsungare yangu, akapinda mumba akatora mudendemaro, akatora tsungare akavapa. Kana tichiti tsungare, kana mambo vaona mbuya, kana vari vambosvika tatanga kutaura ane chimwe chinhu so chiri mumusoro, ndo tsungare yacho iyoyo. Ikabuda tsungare, mbuya vakatambidzwa, vakatora nekutopfeka ipapo. Zvikanzi chindipa ine ndiro yomuti, vakapuwa ndiro yavo yemuti. Zvikanzi kwanhasi zvakwana handitore zvese kamwe chete, ndinopota ndichitora zvinhu zvangu zvishoma nezvishoma. Icho chinonzi tsungarecho haungotori chinhu icho chiya kana kuchitora kukupa imemi kuti muise mumusoro menyuma, hamuna raundi nacho. Hautore chemunhu chemumwe munhu wausingaziva akafa uchipfeka. Chedu isusu kudai so, changu mungatore makapfeka, asi mhepo dzakafanana nedzidzi hazviiti. Mandinzwisisa.
zvekuti chinhu chekuti kutora uchinyepa kuti hongu ndina nehanda kungotora chete kutora kuti upfeke unofira ipapo. Zvinhu zviye zvekuti hazvingotaurwi handiti. Ambuya vakatora izvi vakaita vanhu vakatarisira takagara vanhu vakatarisira zvavakatarisira vakatarisira asi zvakadii zvakashaya basa handiti. Panguva iyoyo zvakaitwa izvozvo tikasimuka tikadzoka uko vakabva vataura zvikanzi bungu ndikuda shiri yangu iwe une shiri yangu yakaenda mhiri kwemakongwa ikaita sei ikadzoka. Bungu akadaira akati hongu ambuya izvi bungu akazviudzirwa tiri kupi kwachesangu. Tasvika apa bungu akaudzwa nyaya yeshiri iyoyo zvikanzi pane zvipfuwo zvangu zvakasara pane mhara dzangu nenyati dzangu. Kana vachiti mhara vari kureva mbudzi kana vachiti nyati vari kureva mombe. Zvikanzi hongu ambuya zviripo handiti. Vanhu vakamhanya vakanzwa ndiri kuzvida vanhu vakamhanya vakanotora pavakazoya nazvo mhepo yange yadii yaenda bva zvazvosvika zvichiratidzwa chii homwe handiti. Vachibva vazoya ndokuratidza chii pekutanga musi wekutanga iwoyo vakaratidza mhepo vakatora vakaita chivanhu chavo chavakadii chavakaita pabana apo kumbudzi nechii nokuti mbudzi panguva iyoyo vakanzi mbudzi dzaive chi mbudzi dzaive 5 negwai ranga rine musoro mutema kusvika muhoromo kumwe kwese kurire white. Mombe dzikanzi mombe pepe dzakanzi ngani bhozi dzaifanirwa kusvika 9 mombe pakanzi pane 7 pa7 pachibva panzi dzimwe mbiri dziri kuuya paipe vakati mbiri dziri kuuya kubva kumuza kumahuwe dzaenda kunotengwa mahuwe hadzisati dzasvika ndozvavakataura. Saka mva zvaivaita sokudaro mbuya vakati oraiti zvakanaka vachiti bhuru racho rimwe racho bhuru racho haripo riri kumaraini rinonetsa kubata kuti riiswe chi mudanga. Zvikanzi zvakanaka mva chikamu ichocho chadii zvemusiwo zvakabva zvapfuura handiti. Asi zvapfuura kudaro ndo chikamu chakaitwa ipapo handitika. Zvapfuura kudaro kwakazotanga kuuya zvekare vana chiweshe vana hwatavaye vakauya mushure mokunge isusu aiwa ndamhanya kumberi musiwo zvemusiwo zvapfuura handiti. Mangwana pakauya ambuya vakauya zvekare ndokuti kuna bungu iwewe handei bhozi pakanzi mbuya vanongedzere pekugara takabva tauya takafamba takasvika tese nabungu nevamwe vanhu vanga tinavo. Mbuya vakasvika kunongedzera kuti pano zvikanzi iwewe bungu ndiwe isa chiumbwa. Mva bungu aisa chiumbwa aisa chiumbwa chiya tibva panapa zvikanzi handei ndoda kuratidzai dziva rangu randaishambidzira vanhu kana vachinge vabva kuhondo. Takadzika takadai takasvika zvikanzi nambuya ndepano zvikanzi nabungu ichokwadi ambuya zvikanzi iwewe ndiwe chiita sei chiisa fodya pasuo mberi rokumbirire nekuti dziva racho ratisa iko zvino hakuna mvura mva vaisa fodya vatabva ndokudzokera kupi kwatakasvikira uko. Zvadaro pakazotanga zvekare kunetsa nyaya yekuti isusu tasara tagara panapa handiti. Patanga futi kunetsa ndofunga vakauya kune mota yemapurisa yakabuda nekuseri uko vakomana vanga vabuda vaenda kunotema mapango aya magamposi ekuisa eshedhinei vakauya tiri uko inini namuchembere nevamwe madzimai anga ari panapa. Mota yakabuda nekuseri uko yakazara mapurisa vaine chi vaine pfuti dzavo vachiti tiri inonzi chi veforest. Saka vakauya
zvikanzi takusungai. Ndikati mandisunga muri kudei? Muri kuda mari here kana kuti muri kuda kutakura munhu kuendesa kupi? Kukamba. Zvamuri kuda ndo zvatokwanisa kudi kuita. Vai zvikanzi regedzai tikunyorere ichi. Ndikati musati manyora regai ndifonere ichi. Kunofanwa kunge kuchibva mari yenyu yamuri kuda. Mukuda mari zvikanzi 200 US. Vandatora foni. Ndichibva ndafona. Ndichifonera sekuru vaye vamambo. Zvikanzi aiwa mupe ichi. Mupei foni. Mazvona vaive mva varamba kutambira chi foni. Mva vandisira tsamba iya. Kuti tasungwa nenyaya yekutema chi? Miti. Mhosva yacho ndei. Zvikanzi muri pashiraini yanehanda. Muri kutema miti. Tataiwa pakanaka. Mva vaenda. Tati gare gare. Vauya zvekare. Zvikanzi makagara panzvimbo pani. Masungwa. Nenhau yekuti magara panzvimbo yanehanda. Saka pakazozvu vanhu vakazosungwa kunzi vakari panhengerekene ndi Masivanda naChiyangwa. Ndo vanhu vakadi vakazosungirwa nyaya yekuti vari pashiraini yani yanehanda. Masivanda zvikanzi akanzi uya usaini aiwaka. Zvikanzi Masivanda ina handisani handina chandosaina kaina handina musha pano. Musha uri pano ndewanehanda. Imotosunga nehanda kutosunga inini. Nehanda ndiye muridzi wechi womusha. Zvikanzi Chiyangwa hapo asi Chiyangwa asi muridzi wechi womusha. Musha ndewani? Ndewanehanda. Vabva vada kuita nharo vakamira pavangawena Chiweshi. Kati hazvinetse regai tonodaidza nehanda auye mutaure nani. Zvikanzi ari kupoterwa chani makore mangani. 10 dzake dzasati dzakwana. Tikati 11 dzasati dzakwana anga ine 10. Tikati ane 10 years. Zvikanzi under age. Saka kunosungwa vanhu vakuru. Zvikati aiwaka. Homwe ndio ine chi? Ine 10. Asi mhepo ine makore ari more than chi? Munhu wese. Chiregai tonodaidza. Vavasimudza mota mvadi. Vavaenda. Vavazodzoka rwepiri. Nemapepa avo futi. Tikati aiwaka. Ine ndo pandakati aiwa. Imi makomana chiridza ingoma enda umhanya unodaidza chi? Ambuya vauye vazvimirire panyaya yawo pane kuti tirambe tingonetswa. Nezvinhu zvechi? Zvomumwe munhu zvatisingazive. Munhu wacho muchiti munhu wacho hapana asingazivi munhu wacho imhepo. Anditi? Izi mhepo yacho hatisati taiona asi homwe ndo yatinoziva yatinayo pano. Inova ndo yatiri kuchengetedza pano. Anditi? Vaive mva vasimudza zvikanzi hazvisiri zvotete. Mupurisa wemva amhanya ndopinda mumota mvadi. Paakaona kuti vanhu vese pandakati hande munoridza ngoma vanhu vese vadai. Mupurisa ndomhanya ndopinda mumota mvadi. Mva vaenda. Havana kuzodzoka. Neishipi? Iyoyo. Saka zvinovawo zvinhu zvekuti isusu kubva ipapo kusvika pazuva ranhasi. Anditika? Tiri vanhu takangogarawo pano. Pane takazoita isusu pane doro rakazoitwa musi wa 14 December. Kutambira Muchembere. Anditika? Noti nyaya yacho pakaitika zvizhinji panguva diki iyo saka tiri kuzvitaura kudaro. Vakaitwa mutambo iwoyo wokuti mtauya pano kuti kutambirwa kwani kwaMuchembere. Noti masvikiro akauya ese vakati isusu kumhepo tadi tapedza. Isu semhepo matare edu ekumhepo takadi takapedza. Zvasarira kunemi vapenyu. Anditi? Zvanzi zvasarira kunemi vapenyu. Isu vapenyu vacho tisu. Saka isi tinongogarawo pano Muchembere. Vane masvikiro anopota vachiita sei? Vachichinjana kuuya. Vachichinjana kuuya anditi? Saka zvadaro isusu kwakauya madzimambo matatu. Kwakauya vaMudzimu, vaMapanzure vanzi vani? Vaifanirwa kuita 4. Saka vatatu ndo vakakunda kuuya. Mumwe wacho uyu airwara ainzani uya?
Svosve airwara. Mumwe wacho akauya inzani? Mazungunye namapanzure namudzimu ndo vakagona kuuya. Svosve akakundika nokurwara. Vakauya vakaonawo zvavakaona, vakabvunza mabvunziro avakaita, vakasimuka, vakadzokera, vaenda kumukuru wenyika, vakasvikonotura dare ravo sezvariri nemaonero avakaita, rakatambirwa matambirwo arakaitwa, vakapiwa chikafu chavakapiwa, vakauya nacho, vakatisira zvavakatisira pano, anditika. Vakabuda vakadi, vakadzokera. Tati gare gare, kwakauya zvekare masaga 5 rice newiti handiti, vachibva vaenda. Tati gare gare, kwakauya zvekare handiti, rimwe rice rakauya, kwakauya matindi fudzu akauya. Saka isusu ndomamirira takaita papi? Pano. Kana ndine pandadarika, pandakuwedzerwawo. Handiti. Mauya pano nemhepo namuchemberi. Alright, sorry. Isusu pakaitwa dare iroro ndingiri inonzi chi? Bira iroro kutambira muchemberi handiti. Muchemberi vakadaidzira ngoma dzedu takatanga kuridzira apa. Zvikanzi namuchemberi kune wese anosvikirwa ngadi ngauye. Handiti. Kwakauya vamwe mai vakataura kuti inini, vakazotaura imwe mhino zita ravakataura kuti ndiyo mhepo inondipotera, asi mai vavo vanonzi vai kugara kwese vanhu vaiziva kuti mai vari kupoterwa nani nemhepo yembuya nehanda. Vachiri kuhanditika. Zvikanzi aiwa muridzi wenzvimbo adini auya ina handisi nehanda ndirani, vakataura zita ravo ravakataura mai vavo. Mumwe akazouya notakazochinja apa usiku umwe chete takazochinja apa. Vanhu vataiwa apa hapasi kuita handei uku, tikachinja tikaenda uku. Vakauya vamwe vakataura, mumwe nomumwe akataura zvaakadi. Zvikanzi aiwa muridzi noti ambuya chavo chavaikwanisa kungoita kungokudaidzai mese. Vakaona kuti iwewe une mhepo iri paurasa hausi kuda kuti iwe chavaigona ngokudi kungokudai. Mhepo dzenyu dzichiuya. Paive nemasvikiro aivepo. Akati wandei. Ndo pamwe pangandadarika ipapo. Kusvikana nhasi muri pano. Nhasi tiri pano. Ivo ambuya unodyi? Ndanzwa muchikota zvenyu zveraisi. Ambuya handitika. Vanodya. Muri kuona zvatiri kutaura zvinonzi chi? Wheat. Vanodya. Upfu chena vanodya, raisi vanodya. Ambuya havadyi zvakawanda wanda. Asi chikafu chaambuya chaicho. Nyama. Ndo yavanowanza. Chero makanzi mabika sadza racho. Makavawanzira zvenyu nyama. Zvekugocha izvi. Pane zvamataura zvamatsanangura zvakataurwa nemhepo kuti kana muchida ndoda kuti musauraye mutumbi mhepo yangu handiti omwe yandigere mozouraya kana ndakuitirai dausiya ndakugadzirisirai nyika iko zvino hakuna mvura handiti ini kana ndichifamba ndinofamba nei nemvura ndosaka ndaturutsa chi mvura hakuna kuna here ndikubvunza alright ambuya vada kugadzirisa nyika ngatiti ndimbotaura tombozvibvisa kuti ndiri mutapo wenhau ndotaura semuzimbabwe handiti tiri kutambura isusu yes muri kutambura because hamusi kuda kunzwisisa isusu yes ndimi vanhu vacho muri kusunga zvinhu saka ambuya ava kana musina kuvatambira zviri pamutemo handiti vanotambanuka sei alright vada kutambirwa sei imimi nyaya iripo handiti kuti mutambire muchembere wenyu handiti batanai mataurirana mumapoka menyu imomo handiti kuti munhu uyu asununguke nokuti munhu uyu
inyama iri papapai handiti makamutarisa ipapai veka kungoti chete tiri kunoko izvezve kuti ndinokupeurirai mari mwemwe muonoti ari kuite akaunganidza matarisa zvaari kuita hamutozvibvumi makamona akagara pakaunganidza madhaga ake achiumba sotunhu twake twemadhaga kutadzonzisa kuti makaya pana muchati kwambuya chati ainge ari kupiko but onai chera saka pandiri kuda kuti ini munzwe pekuti right baba ndikuda kuti munzwe pekudai so isusu tiripo pekuti vese vari turi papa vangu vakatorwa nhadzavo pane nhau yekuti imimi handiti munofanirwa kuti mutambire mbuya ava zviri pamutemo handiti ka kuti vagone kutambanuka vagone kufamba vagone kuita zvinhu zvavo vakadii vakasununguka chandiri kureva ndechekudai ezvinezvi handiti vane nzvimbo dzakawanda dzavakafamba mbuya handiti munoona isusu tichibva kumakandi tichienda kuti tonosvika kutsokoto munoziva here kuti kwakauya mhepo yakadonhedza miti mihombe yese yakatarisa kumabvezuva kana kuti hamuzvizive vhidhiyo riya uchinaro here mufoni mako iwe foni yangu ndakachinja hamusisina hausisina foni yangu iya yakafa ndoiya nenhingirikini ndichazogone kana kuzononzwa ikoko kana kuzvionera noti miti iyoyo munongoiona yese yakangodai kuita so noti mbuya akandichabva nekumadokero ndichidi chienda mabvezuva saka imimi makaita zviri pamutemo makatambira mbuya ava zviri pamutemo ezvino mbuya ava tinotovavanza nekutya nokuda kwokuti pane zvakatomboitika kuti tozogona kubva mutsokoto tichiuya kuno mbuya vanga vasati vakuti vakuuya kunoko asi zvanga zvaakuitika ini nani muri kundiona handiti mwana wacho handimamuona makaita imimi muri 1 2 3 mese muri varume apa toisa uyu wechifuwo muchida kunditorera mwana uyu hamukwanisi kunditorera ndingakukunde iye inzwai mirai ndati panapa ina handisisiri journalist yes tese mhepo iyi igokundwa nevarume 4 vagotora mutumbi ndosaka mhepo iyi yakarova mese aminoti mavangani saka makarohwa imimi ndiri kwamutoto good right ndosaka makarohwa ipapa achidzokai panapa muchembere vari kuti ndigamuchirei zviri pamutemo handiti isusu vanhu kusanganisira nini ndakagara panapa hatizvizive isu kuti ambuya vari kuisa ndanga ndichiti inini chera masvikiro avo yagamuchira muchembere hatakugamuchirai pamhepo zvemidzimu isusu vanhu vanova ndo vari kutambura tinofanira kuita chii chinoratidza kuti tagamuchira ambuya chamunofanirwa kuti muchiita imimi kuratidza kuti magamuchira ambuya chamuri kufanirwa kuti muite zvinoratidza kuti magamuchira ambuya handiti imimi munofanirwa kuti muchibika doro handiti saizvozvo handimaziva kuti ambuya vakauya masvikiro handi vakapedza kare kwasara imimi vanhu saka maakuchiita mhemberero handiti ndobvumirwa kutaura zvimwe zviri ndandichida kudza vakomana shumba piwa ichingwa munopiwa 1 saka panoda kuti pabikwe doro handiti rekugamuchira muchembere zviri chii zvedu isusu zvisiri zvekunzi asi masvikiro akadii akapedza pavo saka pakudiwa doro rokugamuchira muchembere masvikiro iwayo futi ari chii aripo handiti zvekuti masvikiro iwaya anofanirwa kunge aripo ese kubva mavakafamba namo chii mese vese vauye vakuzokupupurirai imimi handiti venyika kuti muzive kuti zvindochi ndo zviripo zvinova zvinhu zvaakutonhodza kazita kapi kaikai kekuti chihera nhasi ndine handa soko nhasi ndine handa shumba nhasi ndine handa kusvikira tichaita 10 nekumakumbo vana nehanda saka pakuda nehanda chii nokuti mbuya vanotaura vachiti ini ndiri mumwe chete kana ndichiti ndiri mumwe chete ndiri mhepo
ndakatumwa naMusikavanhu. Handina musoro, handina makumbo, handina mutumbi. Ende vantaura achiti handina tsano, handina nyoko. Okay. Mazvinzwa. Ndipo pane mubvunzo uyo wamambobvunza wevabereki. Muri kupaona. Chine mubereki ihumwe. Mhepo haina chi? Haina mubereki. Saka vachitaura kuti ndakatumwa naMusikavanhu. Ndiri mhepo inofamba. Ndofunga ndambotaura makadzoka kumashure. Ndambotaura ndichiti vakaramba kuvakirwa pekuti tingososerwa sezvatakaitwa munomu. Handiti takagara pasi pechi kutsokoto, takasvika kugara pasi pemiti pemipani. Okay. Nguva yakati rebei kusvika tazovakirwa chi dzimba. Saka anofanira kutungamirira dare risiri rechivanhu iri ndiani kubva kunesu vanhu? Kubva kunemi vanhu handiti. Handiti imimi mune madzimambo enyu. Saka madzimambo enyu handiti ane hukuru hwavo vachienda vachidaro handiti. Inini ndakasvikira tichibva uko handiti. Takasvika mudunhu kunonzi kuchiuko kwa Chitewa, ndikuna mambo mukuru wemadzimambo ariko. Iye aifanirwa kusvitsa kwaanosvitsa handiti. Iye pamadzimambo avo vane mukuru wavo anovatungamirira vese handiti. Vaifanirwa kunge vachisumudza dare ravo vachiendesa kwavanoendesa handiti. Tikabvapo tikaenda isusu kudande, ndofunga mandinzwa ndichitaura kuti ndakaenda kuAngwa. Mambo wekuAngwa anova Chisunga. Chisunga akatora nhau iye akaipa anova Matsivo. Matsivo anova ndiye mukuru waanani? Wemadzimambo. Handiti. Matsivo uyu ndiye watisiri kuziva kuti akazozvifambisa sei apa kuti zvigone kuuya kuzodzikinura munhu wani wese, because ndiye mukuru wechi. Ndo pane mubvunzo wangu ipapa kuti ambuya vari kutiregerera ka shoko rakasvika kuvanhu, kune munhu kana ngatiti munhu mumwe chete kana kuti vaviri vakarigarira vabata upenyu hwese hwemwana weZimbabwe. Vanhu vairi mumwe chete kana vaviri kana vatatu kana 10 vabata upenyu hwese hwevana veZimbabwe kuti kana kuti dorero hatibiki kana kuti izvozvo hazviitwi. Isakangogara poitwa sei ipapo kuti zviri kudiwa naambuya zviitike vana veZimbabwe vasununguru? Sekureva kwamaita imi handiti mauya pano kuti munzwisise. Mazvinzwa handiti. Mazvinzwa handiti. Sekunzwa kwamaita imi handiti ka. Imimi maane imwe nzira noti munhu watuta nezvake imhepo handiti. Maane imwe nzira yekuti mugone kusvika uko nokuti iye muri kuti mukuru wenyika. Shoko rakasvika kwaari. Handiti ka. Rasvika kwaari akatoitawo zvaakaita mushure monge mendi isu tinodaira kuti ane zvaakaita nemhaka yekuti pane zvakauya pano zvichinzi zvabva kupi? Ikoko. Handiti. Saka isusu tiri kuti mukuru wenyika ari kuzviziva. Saka pa imimi vanhu nokuti ava vanoti imimi ndimi wapenyu. Ini ndiri kugadzirisawo zvangu zvandinogadzirisa. Ezvinomwako kunaya ukakwana zhizha mvura iri kudi? Mvura inonaya ka? Asi havakwanise kuti vauye kumabhengi kwenyuko kuzodai unoti mbuya vaite zvimapepa. Panguva yavakararama havana kurarama vachiita izvozvo zvezvibharabadzo ndezvenyimimi. Saka imimi ndimi mune matumbu anodya. Zvakafanana pano mukona tigere pano. Ambuya anotati handidi munhu anopema anofamba achikumbira chekudi? Chekudya. Chekudya piwa ine munhu auya kuzokupa ine rudo rwani? Rwake. Ndosaka ndakaisa vakatiudza isu ndosaka ndakanaisa mvura mashizha. Munopurura mashizha muchidya. Saka isusu tiri kuti mhemberero dzambuya dziitwe vagamuchirwe kuvanhu dzinofanira kutungamirwa nemadzimambo iwayo. Ari kufamba nemazimota avari kupiwa uko havasi kuda. Saka maitopati kuti saka imimi sekuuya kwamaita handiti imimi muri kuzviona kuti ezvomune kamota aka iye ane muzvambarara wemota akagarira handiti. Good. Takuti right. Ambuya vaita sei? Ndiripi zano ravangape kuvana veZimbabwe kuti onaika vacho vandakasvitsa shoko hapana zvavari kuita kuti vaiti vandigamuchire? Saka nyaya iripo ndezano riripo nderekuti imimi vakasvitswa shoko havasi kuda kurigamuchirana, havana kuda kuritambira handiti. Vari kuita nezvamafambiro avari kuita nemhaka yekuti vari kuona kuti vakada kuzvibudisa pachena izvika izvi mukoto inovhara handiti.
saka teererai vavhara yavo inovharwa ka vakavhara zimikoto rezimbabwe ndozvandiri kutaura da kunzwisisa isi ambuya votisiya ipapo teererai mukanya ambuya havasi kukusiya varida kukupa njere imimi nhau iripo mukanya ndeye kudai so ezvinezvi handitika ava vari kuvhara mukova vari kuvharirai handiti nokuti vari kuziva kuti makavhura apa mikoto yavo yadini yavharika saka nhau iripo imi chiitai zvinoitwa mudeme moya mubika doro rani ramuchembere pano muzvinzwa uyai imimi mubike doro pano rekutambira chii muchembere sekuuya kwamaita semutapi wenhau munhu wemakuhwa handiti ndiwe kadzitapira dziture wadzitapa pano chienda unodzitura kwauno unodzitura ikoko handiti isi chatiri kuda mutambo pano nyika yese kana ndichiti nyika handisi kuti zimbabwe chete pasi rose ngarizoti pano pane mutambo wani wamuchembere handiti amushaye mbudzi kana zaimamenyi chero chamawana uyainacho pano kufunga kwenyu mimi vana zimbabwe ngatizobika doro rambuya havatadze kubika saka tati kuya kwenyu mimi hamuzvinaguhwa maita basa magona ngatifambei tione tosvika papi handiriya handisisiri uyewe manje ndamutapo wenhau saka ambuya muchembere chamhepo yavo isusu tinokwanisa kutaura navo here mhepo yavo imimi kana muchikwanisa kutaura nemhepo yaambuya munotaura nayo musina izvi havazvide izvi kuti mutaure navo muna mangwanani mambakwedza kuseni handiti kana tichiti kuseni kwambuya kunotanga na 3 kusvika 3 am kusvika pana 6 zvakwana handiti pakati pavanenge vauya ipapapa mokurukura navo asi munenge musina izvi nokuti mambuya mupinde izvi zvese izvi kana zvifoni izvi kana maringi enye muchato munosiya muisa uko mokurukura navo handitika sezvatiri kuita izvi feya mobvunza zvamuda kubvunza vanokupindurai makasununguka machinonetsa chira panyaya iyi kuti shoko ndizoritakura ndiri nini nemuromo wangu haringamuchiriki murubanzo zvamataura ndazvinzwa zvinotora izvi hazvifanira kunge zvamunenge makuda asi kuti inini ndipinde mudare navo ndovabvunza mubvunzo vondipindura ndozonogara pamberi pechinhu icho ndakutaura kuti ndakataura nemhepo yamba yane handa yakati zvakati vanhu vanotanga kunditi waakuita zvemadrugs manje papo panonetsa nokuti ichi chenyu ichi kuti mutorane naambuya nechichichi hazvibude chinodzima ichi hachibudise chinhu ichi kune vamwe vakazvita tiri kumakande uku uye pane kuzonodai so vakaona pasina chinhu vaitora zvamuri zvatiri kutaura izvi tiri kumakande vaita zvekubirira so vaita zvekubirira because tinoda tadai so ambuya pavakanga muchirarama kwanga kusina zvinhu izvi zvinofambisa mashoko ai maita ekutuma matunzvo enyu maituma anani handiti vachifambisa mashoko asi iye zvinezvi kwane zvinofambisa mashoko enyu zvazvinogona kuunza panapa totaura tita dare renyu nguva yenyu dare raigona kuitwa sezvamakaita muri kutsokotoko makangoita muri ikoko namambo wenyu zvakapirira ikoko asi nekufamba kwenguva takazviita tiri ikoko pasi rezo rinoziva kuti ambuya nehanda vataura tichiburidza zvinhu izvi kuvataurira kawo kuvazivisa kana vati hongu ndizvozvo kana vati kwete ndizvozvo end of the day makavaburitsa makuti honai vakutengesa mwana uyu vakupemha nemwana uyu aiswa pachivhitivhiti asi iwe chera wakataura nditi kuti ambuya vati ndoramba ka kana ukandirambira kandikudza zvinhu kwazvo munongoramba kamufanira nhamo yenyu vanenge vari munongofanira nhamo yenyu ka nondiri kudzai musida kundibhilieve ndamusingadondinzwisisa garai ndogara nyange inini ndikada kuzvitorawo ndikati hai nini ndauya kunoku kuma3 am ndosingopinda mudare nambuya ndotaura navo ndapedza tozodzokera zvangu kuofisi kwangu toti pazuva renhasi ndabva kudare nambuya nehanda vati zvakati chera zvakanzi namuchembere inini handiti handionane nemutungamiriri wenyu wenyika tikaonana kudai so handitika anogona kupera ndogona kumutorera simba rake kana akanzi auya pano ngaauye handiti asi kana akanzi auya muri kuona magariro atakaita apa tinoisa mucheka mutema apa tovharira uyu zvatiri kuita izvi mwe nomwari seri neseri tichitaurirana handiti
vonzwa zvavari kuda kunzwa. Hanzi ndakasununguka chaizvo pane zvese zvamuri kuda kutaura, asi mutungamiriri wenyu hationa pamaziso kudai. Alright. Handi pakugadzirisa nyika yeZimbabwe. Saka tiri kuti mhuri yeZimbabwe yakabatana ikata mudeme ikauya nezvinenge zvichidiwa pano. Ususu unobikwa. Unobikwa? Pari kudiwa chii? Chinobikiswa ususu. Vazvinzwe. Panoda hupfu. Handiti? Panoda zviyo. Panoda chimera. Havasi vese vanomwa wawa. Vamwe vanomwa mahewu, vamwe vanonwa tea. Handiti? Shuga inodiwa, munyu unodiwa, usavi unodiwa. Nechingwa chinodyiwa vamwe. Vamwe vanomwa madrinks. Handiti? Zvambuya ndezvambuya zvevamwe vasinga nokuti anoziva kuti mukurarama kune mapostori. Kune vechivanhu. Asina chera. Ivo ambuya vakatisungira upenyu hwedu isusu sevanhu zvizvarwa zvemuZimbabwe. Asi tiri kuona kamwe upfumi uchiparadzwa nevari kuuya zvakare. Vari kuri kusunga naikoko futi makoma aparadzwa aya. Izvezvi vari kutopa usati uku iro riri papa. Vari kutosa izvezvi nezuro vanga vatoyambuka mhiri kana mukagona kudzokera nepapa muchitarisa pabirija pameno kokoko. Nhau iripo ndeyekuti mimi makaoma musoro. Kuoma kwenyu musoro ikoko kuchaita kuti murambe muchiomesera nevana vasina mhosva vari kuzvarwa. Handiti? Saka imimika edzai kuti musunungurirwe. Zvanzi nambuya nyika iyi kai inoda kupinginurwa. Ndinengirike ndipinginure. Handiti? Ezvinambuya vana chekufambisa ava. Tiri kutosha izvi vane nzendo dzakawanda dziri kuda kufambwa. Saka kufamba kwekupemha kwekwe kunonetsa. Ezvino ndinokumbira kuti ndoda kuenda kwakati monditisa fuel. Ambuya vakarima kupikwa vanowana, vanoshanda kupikwa vanowana mari yekuisa fuel. Hapana. Tofanira kuti tiite zvinoda kuitwa mativi mana. Handiti? Chekufambisa hapana. Asi hapana pamungazombondipeka chekufambisa kana muchimboomerwa kuti pachikafu. Mozogona kundipa chine makumbo mana chinotoshayisa. Nekuti anga akaudzwa wacho kuti ndiripo. Saka ndasindakuudza imi ndosaka ndauya. Dati muchisvika paipai. Pandiri kuda kuti musvike mukanya ndipe kuti itai kuti zvinhu zviswatuke. Tifambe nezvo. Ndichangotakura mashoko. Aiwa iwewe kandi wakadzitapeka ziture. Saka enda unotura dati zvinhu zvigadzirisike. Ipa pandakatasira kunemi. Handiti pangadai pakavhurwa mugwagwa kare kare. Ezvinotarisa panapa. Mvura pane pamambono kana pane bhoro. Hapana. Ezvinodati musati maenda dati mupinde mutoiletu. Munduzoti toilet here. Mudati mugeze omo munduzoti ndeme kugezera here omo. Handiti hapana pekugeza. Asi vanouya ivo madzimambo pano ya. Munotaura zvamuri kutaura kwavari kuti onai panapa tigere zvakanaka. Saka ndatiregedza hapana asingazivi zvandiri kutaura izvo. Pana hapana bhoro. Saka vangopinda mota mavo chete zvapera. As long mandipa zvamandipa. Kutoenda hatavasiyira vai. Ndire musango vai. Ezvinomatendera chikomo chese chinechi pane mumwe musha wamamboona kana kuti tisu tega tiri pano. Tisu tega ka? Right. Saka pano pari kudiwa bhoro. Pari kudiwa matoilets. Hapana dzimba panapa. Hapana road panapa. Panodiwa mugwagwa wakanaka. Kwemana kwese kutenderera kukure. Apa padhuze dhuze apa pakangonziwa. Ndofunga pakanzi pane chii apa nai. Hapasi zvekuma 5 kana kuamena kuma 5-6 kilometers kuti mupinde patara iyi. Pana mazoro. Apa iye inopanedzwa nzima ichi. Pamaoko mudera. Okay. Padhuze asi muri kutenderera nekuko kutsvaga kwavarira kutsvaga topinda nepapi. Tarisai zvavaita kutsemura makomo kwamaya nakoko. Vari kungotadza kungobvisa chigrade ipo pai kuti vangokugadzirira ichiti kuti mungogona kufamba. Kuti makasvika ipo paipe amurasike. Pekuti pakagadzirwa pongoiswa chikwangwani chongonzi mbuya nehanda uko. Aro yakangonongedzera. Chete zviri kurambika izvo zviri kutadzika. Zvinokuti munhu wemvura iyi tiri kubva naye kugame uko. Kana manzwapo pasimuka chikopokopo maimaja. Tokwati tinotora mvura ikoko. Nepapapa tichisapa. Mazviona. Kukudzai mushe gadzirisai zvinhu nguva ichiripo. Makaita zvekutamba. Handiti? Mvura iyoyi mungaswera unyeperana kana kunetsana kuti mazove dhemu yaoma yazodi kozambezi. Mungaswera unetsana. Handiti? Imhepo huru yamuri kutamba nayo iyi. Ishi yamuri kutamba nayo. Saka makaita zvekutamba hazvibude zvamuri kuita izvi. Muchachema kudarika zvamuri kuita izvi. Itai kuti zvigadzirisike pachinechi nguva. Mukana muchinawo. Pfuma iripo.
pfuma izere kukuudzai mushe ndigere panapa ndati pfuma chii ende hamuipedzi makangoita izvozvo chete pfuma inongobuda izvo zvisina ani kana ani ndati pfuma chii iripo ende pfuma izere makomo muri kuona akatakura kurema asi muchauya nezvigredha izvi nemishini inengei muchapadagura pasi dzamana manobata kana paine rimwe denga pasi apa muchanoribata hamuna chamunowana pfuma iripo yakasungwa muridzi waina chiti paafunga anongoiti honai ishi kanjani itai kuti mutambire muchembere bikai doro mombe ndiwo usavi pano muchembere vakange vati vanoda inonzi chii nyati yemusango anditi pakutambirwa kwakaitwa muchembere kumakandi ndokwandakaona ini kwakauya nyati yemusango kwakauya mombe 2 nenyati yemusango imwe chete yechitatu uku kwakangouya mombe chete uku kwakadonhedzwa mombe kuangwaku panapa pakadonhedzwa mombe naye patakaita mutambo pano pakangodonha mombe asa muone kuti zvikudiwa nambuya zvidikidiki asika muri kuzvitsindira komana vhurai mono munosvikepi vhurai sunungurai moyo yenyu iyi makangogona chete kuti vanhu ngatidyei tese makasaita ruchiva rwekuti ngandidye inini chete ndigute inini vamwe ava vachifa nenzara makangotambanudza moyo wenyu zvinhu zvinofamba izvi mbuya varingoti havana zvizhinji ambuya vanokudzai kuti inini ndinodya mafembo changu makandipa mafembo nemapiza zvambuka zvangu ndadi vapei mavave mugotambira nekugutsikana nekutenda kuti mbuya vakadii vakauya ese mahumbwa muri kuita ekuti nhasi uya budirwa nenhingirikini ari kuti ndini mbuya nehanda izvezvo ini chera ndigere pano ndikangofunga kuti nhasi ndambuya nehanda ndikatanga kuprofita makutoita mbuya nehanda vauya hanzi nambuya nehanda handiuye kuna ane budzi ndinouya kumupwere kumucheche ndiwo vakauya anditi saka musi kutambira sei muri kuda chinouya kuzomira kuti mbi zvinei mhepo kai inomira sei kuswero right ezvinezvi muri kuti mbuya nehanda matora maisa mastatue esa maisa statue yenyapa saka imimi mazotangira kuisa uyo wamakaisa ndiani wamakamisapo vanopindura vega pakagadzirwa ndansipo musipo ka ko sei magona kuisa mufananidzo uyu mwe chete ko vamwe vese kumashure ava sei musina kuisa zvimastatue avo ndobati ngavauye vabvunzane vakashajira reblack apo mumwe ari kuseri ngavabvunzisira handima nditi ndaure nemi naye handitotizapindira mvunzo ziri yangu aya muzi zvakati hanzichakanakira ndezvekuti ndimazviona kana kuti shoko harivhikwe shoko rinosvika ngarisvike sezvariri kana vaine mubvunzo vakandibvunza mubvunzo yavada kubvunza kubudikidza neni ndokodzoka naye pano asi nekuti vakasununguka pano vanogona kuti kusvika vasikuti takanzwa kuti zvakati chandisingade vanhu vanonzwa makuwa ndoda vanhu vanozvinzwira handitika aiwa chera ndorava kutendai nenguva yamatipa tinoziva kuti hadzingapere dzese inhoroondo dzine makore nemakore saka tinotoda gore rese tiri pano tichingobuditsira zuva rega rega. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.